to be here. Sure, yes. Yes. Hallelujah. Amen. Apa vanozodaira vashoma nekuti kune vamwe vamanikidzwa hazina kuvanakira asi kune vanhu vamwoyo ichidawo zvakanaka kwavari. Haleluya. Regai ndishore mukana uno nokutenda Mwari zvizhinji nekugonesa kwavatiita vakazowana nezuro manheru tichisangana nyange musina kugona kunge tiri pano asi ndinotenda nevakatanga basa. Haleluya. Vanga varipo vatungamiriri vamwe vose vakabvirawo nezuro kusvika nhasi tichizosvika pakupedzise basa. Haleluya. Ndozvitenda zvikuru nokuti zvose zvakaitwa nokuda kwaMwari. Haleluya. Ndinoda ndikwazise mutungamiriri wedu baba bishop vari pakati pedu. Haleluya. Ndizana kuchingaro zvavo kusvika pamukona mikari pano chiti haleluya. Zvimwe kuna namai ndida kukwazisa kubva kuna mai bishop kuchigaro kusvika pamusikana mudiki chiti haleluya. Handisati ndambotitange kuti ndiparidze semunhu wanga asipo hazina ndingoti wangotite. Haleluya. Nekuti kutungamiriri. Haleluya. Vakatitsikawo munzvimbo imwe. Haleluya. Vachibvawo kuZimbabwe kusanganiswa naMwari. Haleluya. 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 Sisi vanowanika kwese kwavari. Haleluya. Saka ndinotenda ndiye mutungamiriri wedu sinamajawa achitibatsirawo nokusimbisa. Saka vakauya kuno vachadzokera futi kuZimbabwe vachipedza kuno havasi kunozorora vari kunosimudzira zvakare mutambo kuZimbabwe. Haleluya. Vakafanana neshoko rimwe chete ratinaro pano rekumutsiridzana. Haleluya. Kana kuti revival. Haleluya. Zvino shoko ravakauya naro zvino shoko rimwe chete ratakasirwa naJesu Kristu. Haleluya. Nokuti kana iye achikaenda isusu savadzidzi tozosara tichikora kubva ipapo tichienda mberi. Chinangwa chaJesu changa chiri chekuti vanhu vose vakanga vachifamba vari murima vagobudirwa nechiedza cheupenyu. Saka shoko redu nderekusimbisana pana izvozvo zvose zvatakadzidziswa naJesu achitaura kuvadzidzi vake kuti kana ndichinge ndaenda ndichaenda asi ndichakusiyai ndokusiyai mweya munyarari. Iye mweya ndiye achagara nemi, ndiye achakutungamirira mizvokwadi yose. Haleluya. Saka tinotenda
murangano iwoyo atigone kuoneswa. Haleluya. Yesu akauya kuzofira zvinhu zvedu. Haleluya. Haleluya. Saka ndinotenda tanzwa waeni wabva nzvimbo dzakasiyana pana Mwari hahambi pana Mwari haleluya. Saka ndinotenda ndisina kuti ndinyanye kutora nguva yakareba asi semunhuwo anoda kuti ndibveyozvira kuaao simudzira kubva ipapo asi ndisati ndavasirawo ndichamboti bate bate zvishoma nokuti zvinoita ngezvekuti kana tichitaura shoko rekuti revival. Haleluya. Imbobata John 16. Kana tichitaura shoko rekuti revival. Haleluya. Pane zvinhu zvakawanda zvatingasimbisana nazvo kwete chinhu chimwe chete. Haleluya. Hapana kuti tine vana vakatonzwa apa vachiimba zvinhu zvakanaka kwaina kugadzirwa Haleluya. Shungu dzanga nazo nesimba ranga ainaro. Haleluya. Baba vachizivisa kuti shuwa tikuimba here haleluya. Haleluya. Tinotenda kuti karamba tivasimbisa tivakurudzirawo ndozvinotoreva kuti apa revival takatoona Mwari. Haleluya. Saka neimwe nguva kana tiri pano pamutambo werevival ndichambobatawo nokudzidzisawo zvinhu tsamba dzandichamutibate zvishoma asi ndichisimbisawo pamusoro pemweya mutsvene. Haleluya. Haleluya. Tinosimboziva kuti vazhinji vanombotenda kuti kana tiri parevival asi tichingozwa kuti toziva Kristu asaka tichakotana nezvemuviri neropa chete. Haleluya. Zvemuviri neropa iyo inzira yatakasirwa naKristu inongoratidza chete kuti iwe neni ukamanana. Saka kana tichizozviita tichazviitawo asi ngatizviite tichiziva kuti tikuzviitirei uye uiranga kuti watakanzi kana muchizoungana wese pamaungano ngazvikuita izvo. Haleluya. Verengai vakakumbirwa John 16 tanga mabasa 15 kubva pa6. Haleluya. Haleluya. Pane zvinhu zvakawanda zvatinofanira kuti tingodzidzawo kana zvatinofanira kuti tikure pazviri. Haleluya. Mabasa 15 tanga pa6. Saba yakumbirwa mabasa apostori 15 toma ine mukati ipapo apostoro vakuru vakaungana kuti varangane pamusoro veshoko iri. Zvino nharo huru dzakati dzapo Petro akasunga akati kwavari varimwe hama munoziva kuti munoziva kuti kubva pamazuva akare Mwari vakanditsanangura pakati penyu kuti vahejeni vazosvongera evhangeri nomuromo wangu vachenja. Mwari akanditsanangura anzi zvino nharo huru dzakamuka pakati pavo akaitwa naMwari. Haleluya. Nemwe nguva ndoda kuedza kudzokera pashoko rokuti zvanga zvisiri nyore kuti vanhu vakanga vachitenda pazvinhu zvemibayiro vambozomodza anotiregai izvi kuchera vanokutenda. Saka shoko ranga riripo nderekuti vanhu ivavo vaida kuti vatange vadzidziswa zvakanaka vakangofananawo neipataitoro
apa tiri kuzwa nyaya yekuti vakanga vadadzidzise shoko rakanga vapirwa najesu vadzidzisa tinabvunzwa kuti vakadzidzisei takubva kuti ndonhau zvakamuka nekuti izi kuparidzira munhu ari kuurayiwa kuti iwe uyani kutenda chete paridzira munhu adhari hawo kana kuti wamvura yakawanda kuti dhari mvura idzi inotenda chete nhasi zvamanamatirwa simukaamire kumba zvatoita wachiti hapana zvamamboona mushunikana haleluya kana kutomamba kuti mvura inozvatsaka machisasaunenautewaii hamuna kuitana gweresvo saka munotiona vanhu kuti nyaya yekutenda kwavanhu manje inenge ichitotenda pane zvinhu zvaaaaai atapa shoko manje rikabvisa vanhu pamurayiro zvokuti murayiro wanga usina kuchia akanyanya anochengeta murayiro ngaatirega kubvisa mumwe ngabvachengeta yose haleluya haleluya munhu akauya muno muchechi achida kuziva kuti ari munzira yakaipa hamiri
kuti varume ava nyaya vanga vatanga yanga isiri nyaya yakareruka asi yanga iri nyaya yekuti vakufamba manje vachidzidzisa nyaya dzekukenya vachidzidzisa vanhu pashoko remurayiro. Haleluya. Famba titi 8 vhesi zvino Mwari muziva mwoyo akavapupurira akavapa mweya mutsvene sesu haana kutsaura pakati pedu navo zvakanatsa mwoyo yavo yekutenda. Saizvozvo zvino munoidzireiko Mwari muchiisa pamitsipa yavadzidzi joko rakanga risingagonekwi risingagoni kutakurwa namadzibaba vedu kunyange nesu. Asi tinotenda kuti isu tichaponeswa nenyasha dzaJesu Kristu Jesu nomutoo mumwe nawo. Ivo vanhu vazhinji vose vakaramba vanyerere vakatenda vana Bhanabhasi naPauro vachirondedzera zviratidzo nezvishamiso zvakaitwa naMwari navo pakati pavahedheni. Haleluya. Zvinonokushokorera pamanje zvinonyanya kubata nokuti zvakafanana nokuparidza kwatiri kuita panapa. Kuparidza kunotogamuchirwa chete nevanhu vanenge vakadzidza Hallelujah. Amen. Hallelujah. Zvinoedza kutaura nyaya yakafamba nevadzidzi aenda. Hallelujah. Saka nhasi ndo zvinoenda akati hatizoni kuzoparidza kana kufamba munyika kana tisina kugamuchira mweya mutsvene wokuti titurike maoko pamusoro pavanhu vanorwara vachiporeswa. Haleluya. Tiparidze muguta kana paine vanenge vazamutsira shoko vaponesi. Haleluya. Nokuti chinangwa chakavinga Jesu ndechokuti vanhu vakanga vari mudima vauye mucheto. Haleluya. Haleluya. Verenga tisi chaverenga imwe yavakumbira kuna Johani 16 zuro shoko uripo Jesu anovaudza zvomweya mutsvene nokuuya kwake. Jesu akavaudza zvomweya mutsvene nokuuya kwake. Haleluya. Nhasi ndinokukudzidzaiwo zvomweya mutsvene nokuuya kwake. Pambani 1 verse
Zvinhu izvi ndakakuudzai kuti murege kugumburwa. Yes. Vachakubuditsai mumasinagogu. Asi nguva inosvika. Mumwe nomumwe wakakuurayai uchati unobatira Mwari basa. Zvinhu izvi vachaita nokuti havana kuziva Baba kana ini. Asi ndakakuudzai izvi kuti kana nguva yazvo yasvika mugozvirangarira kuti ndakakuudzai. Hallelujah. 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 Saka pale zile zangazi zikao kwa shop kuti pale zile zinakuja kusangana nazo kana matatizo nao kama aswali azosia kama tambuko azo nokuti muyamcheni anengane. Hallelujah. Saka muyamcheni yao hallelujah. Hallelujah. Saka kana tichita basa rimwe yamucheni totoziva kuti nemiedzi inowandira hapana basa zunguna mata chedu zvino zvakanaka. Hallelujah. Unogona kuita zvinhu zvinoita kuti marasa pale. Hallelujah. Ndozvikuita waizo zochete neshoko. Pane dzimwe tsika dzinotsurwa dzinoita munhu achiziva akaronga so munhu ane musikanzwa kuya kunetsa pachechi paipa. Hallelujah. Hallelujah. Vanofamba vakatafura huguru so. Hallelujah. Kana kuzvikanganisa. Hallelujah. Vanoita paimba yaMwari kokuti kana ukamutsura kana ukamutaurira kana ukadikidiki so hallelujah. Hallelujah. But kana tiri vanhu vokuti kana tiri kurarama nemweya mutsvene waMwari tinofanira kungonzwa kuita mabasa akati akanaka. Verenga tiri Osumuka naye pakoma. Handina kukuudzai izvi kuti kubva pakutanga Yesu asingatauri mashoko aya akanga aripo nokuti aiziva kuti haana simba. Shoko harina basa kana iye achiripo. But kana iye azoenda manje vanhu ndomwe vachazorangarira vaichera Jesu aya ndoamba asina vanoteerera vakati vane simba chero manje pavakazonzi vachigara vachimirira mweya mutsvene ndopavakachizotanga kuita basa chero chero rakazoveka. Hallelujah. Nokuti ndaiva nemi asi zvino ndinoenda kuno wakandituma. Hakuna mumwe wenyu unondibvunza achiti unoendepiko. Nguva yake kuti aparidze vhangeri yakanga yakwana uye aifanira kuti adzoke. Asi kudzokera kwake ndokwaizokuwanisira kuonesa. Hallelujah. Hallelujah. Pakukira kwake achitaura achinokusira kuti hallelujah. Zvese zvaakaita zvakanga zvine chirevo pambati.
asi zvino mwoyo yenyu yafa neshungu sezvandakakuudzai izvi. Asi ini ndinokuudzai zvokwadi, kana ndichiti zviri nani kwamuri kuti ndiende, nokuti kana ndisingaendi munyaradzi haangauyi kwamuri. Asi kana ndikaenda ndichatumira kwamuri. Iye kana asvika achazivisa nyika pamusoro pezvivi napamusoro pokururama napamusoro pokutongwa, pamusoro pezvivi nokuti havatendi kwandiri, pamusoro pokururama nokuti ndinoenda kuna Baba. Yachiverenga yekupedzisira Yohana Vakorinte 14:26. Haleluya. Jesu chinangwa chake chaakawisa Mweya Mutsvene ndechekuti azivise nyika pamusoro pekuti kutongwa kuripo. Haleluya. Vanhu vane nguva yekuti vaparidzirwe kunaka kwaMwari, nokuti kana vasina kuparidzirwa kunaka kwaMwari havagoni kutonga kuripo. Haleluya. Matipana pashoko raMwari rinotaura kuti basa reMweya Mutsvene uchiuya panyika wakauya kudzorera vakarasika. Haleluya. Kuzoratidza vanhu kuti vanhu vatende. Haleluya. Kuti Mwari aripo. Tinoenda kuti munhu atende ndozvaaiashaka yaMwari akaita zvinhu zvakaipa. Profita zvinhu zvakaipa. Iye munhu akaipa ukamutaurira basa rake, iye kana akazozwa achachita kupinda Mwari. Haleluya. Saka mshuma kwa Mwari kana munhu akaipa so munhu akazotaura naye ukaita zvakati munhu anoziva anyadziswa kana basa rakwana nhasi vanotozongera. But Mweya Mutsvene waMwari kutanga madodzi rawo wakamikei. Haleluya. Wakamira kubatsira. Haleluya. Nekuzivisa vanhu nekutoma, kuzivisa vanhu nekutoma. Inyaya yekuti tine muupenyu hwatichararama. Haleluya. Asi upenyu hwauzorarami kana munhu asina kuita zvakanaka. Kuti kana munhu afa mabasa ake ndiye achatungamira. Haleluya. Haleluya. Saka munhu chinoteera munhu mabasa ake. Haleluya. Shaverenga imwe vakumbira kuna 1 Vakorinte
Makorinde 14:26 dziro shoko ripo zvose ngazviitwe nomuto wakanaka mukereke. Patinonamata pose zvinhu zvese zvinofana zvifambe neorder. Zvese ngazviitwe. Hallelujah. 26 verse. Zvino tichatiko hama dzangu kana muchiungana mumwe nemumwe une pisarema, mumwe nemumwe ane chinhu chaanoda kuti adzidzise, une chokudzidzisa, une chaakazarurirwa nacho, une chakamuzarurirwa, yes, noune rumwe rurimi, mumwe une zvinhu zvaanoda kutaura, noune chokududzira. mumwe ane shoko raanoda kutaura nerumwe rurimi ratisingazivi. Ngazviitwe zvose kuti musimbiswe. Mwari mwarakupa kuita rumwe rurimi kana chimwe chinhu chawazarurirwa iwewe kuti udzidzise Hallelujah. 27. Kana mumwe achitaura nerurimi ngazviitwe navaviri kana varege kupfuura vatatu, vachiravana nomumwe ngaadudzire. Anoungana vanhu vachinamata shoko, ukaverenga shoko rinokudzaira, rinokubatsira. Pane pamwe paunozoona kutoti taimboenda mumafungo kana munamata vakadai, unoshaya kuti vanhu vanoita zvisadza. Vanhu vose hapana kuziva chichi. Hallelujah. Amen. Saka pana baba kuti zvose zvakaita shoko rataura zvose ngazviitwe wakanaka pai. Vaviri ngavataure kuti vanhu vaviri vanotaura vachizwana. Kanaka inokasa kuti vakaona mumwe chitatu ngaachitoteera ataura vachitaura. Patinoona zvine pavari vanozorudzira vachitaura ngachitaura zvakare. Hallelujah. Asikana pasina unodudzira ngaanyarare mukereke, ngaazvitaurire iye nokuna Mwari. ngaanyarare ngaataurire aura kuti manje kuti ngaanyarare iye kuti pane zvimwe zvekuto mumwe akaita nawo pamufaro zvacho hawe chaiko sio kuti waoneita zvitaurire nyaya iwo nditayo ana vachitaura chete
second verse. yatudi Vaprofita ngavataure vaviri yo profita futuaninda kana vatatu ngavataure vaviri kana vatatu navamwe ngavaite. vamwe ngavazikochera kuti vaviri haisi nyaya yecompetition inayo kutaura sematumi wawaita. Haleluya. Ngavataure vaviri vatatu nokuti vanoziva kuti mwana unonga taura zvatatochezi umwari madhuza sumudzira kukasira uko saka vanhu vaviri kana vatatu vamwe ngavaedzewo. Haleluya. Akagara asina profita asaiaera vakuita vanhu azvinoti arasika kana kuti asikusvika anotenga akatogara pasana vamwe vashoprofita nokuti haisi hondo. Haleluya. Zvanzi zvinhu zvose zviitwe nemuti wakanaka mukereke. Haleluya. Zvenizvanamai zvokuti kana tapadzidziso kudai so next week aone munhu anoita kana anotaura newe sikuvainaitaura zvavachoke ukuramira ii hazikuramira mari. Haleluya. Bati akakuva izvi anoenda kuti auya pamunhu ngazvivenedzidziso kuti Pa third verse. Yes. Zvino kana chimwe chinhu chikazarurirwa mumwe ugerepo wokutanga ngaanyarare. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Fambatizo. Third one. Yeah.
nokuti mungaprofita mose tose tikaprofita muchita mumwe tosimuka uchita makondana kuti vose vadzidze kuti vanhu vose vabatsirwe vose vanyaradzwe vose vanyaradzwe mweya vaprofita inozviisa pasi pavaprofita apo nokuti Mwari haasi Mwari wenyonganiso asi worugare sapakereke dzose dzavatsvene anenge amchena nemudzimwe ukuthi tikakumbira zvakanaka kuti tiri mumweya. Hallelujah.